semunhu amature chireka tutangira pa grade 5 kuitira kuti ukwanise kunonyora O level. Saka through kubva pandakatanga chikoro kusvika parinasi aiwa ndakudozivawo this and that. Ndakudokwanisa kudozvinyora, ndakudokwanisa kudopuwa infact bhuku reform 4 ndakudokwanisa kudoriverenga. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Thank you so much for joining us live here on Sly Media TV. The program is called Home Away from Home. Muchirongwa chinechi takapuwa mukana na Commissioner General okuti tipote tichiona uye nekukurukura nema inmates vasungwa vanenge vari mumajere akasiyana akatekeshera Zimbabwe ino yese. Chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti tinenge tichiita follow up kuti tinzwe kuti vasvika papi netraining dzavari kupuwa kuburikidza neprison marenge nekuvaita equip kuitira kuti kana vachizenge vabuda vagone kutanga kuzviitira kana kuti vave re-employed kana kuti vave vatsvagire mabasa mucommunity yekwavanenge vachigara kana kuti kwavanenge vachinge vawanirwa basa nekuti vanenge vachisikwa chitsva. Regai nditange nekuemphasize nyaya iyoyo handitika nekudaro nhasi uno taona mukana wekuti tikurukure nehama neshamwari dziri kuWawa Medium Prison. Wawa inowanikwa kuGweru muMidlands handitika nekudaro nhasi uno ndo patiri murume wandiri kutaura naye iye zvinezvi anonzi Clayton pedzisai makore 31 ekuberekwa akapinda muno muWawa Prison nekuda kwenyaya yestock theft mushure mekunge zvaitikira vari kuSomabhula ikokoko. Saka nhasi uno toda kukurukura tinzwe kuti nezvavari kudzidza mukati meprison muno vasvika papi uye chikoro chavakanga vainacho vasati vasvipinda muno vakanga vapapi. Ndo hurukuro yatoda kunge tichiita. Izvozvo zvinobva zvaona kuti muve muzvione kuti program ino ine concept yakasiyana neAnother Chance, ine concept yakasiyana neBehind Bars. Isu takanangana nerehabilitation program, empowerment yema inmates. Ndo nyaya iripo yatine chikurukura nezve tichiona progress yavaita ivo as individuals, tichiona futi progress yaitwa zvakare neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Rekani chingamidze mukoma Clayton makasimba here. Tripo makadi. Aiwa tiri aiti urise upenyu. Aiwa upenyu hwakanaka chaizvo. Handiti. Makore kuberekwa 31 years. Chachigondora kai. Aiwa chachigondora. Tira muri dzacho. Aiwa ndimorese. Aiwa chaudoriritira muri dzacho. Aiwa tinotenda. Musati mauya muno muprison. Chikoro mamasvika papi? Ndisandauya muprison chikoro ndandisina kuenda mushure mekuti ndakashayikirwa namai ndichiri mudiki. Saka baba makore mangani? Zvimakore kuti ndandiri pa 10 years. Saka baba vanozokwanisa kundiita follow up yekuti ndinde kuchikoro turi nokuti vanga varoora umwe mukadzi. Saka machengetero andaitwawo vavasingadi ndiende kuchikoro vanova mainini mai. Saka ndakosvikawo mukukura ndichiitawo basa rekurima ndichishandirawo vanhu. Apa patakatagumira grade chii? Apa pachikoro ndipandakaenda kuchikoro ndakagumira grade 2. Alright, okay. Grade 2 pa Somabhula Primary School. Alright. Achisima magona kunyora zita kai? Standard ndakugona kunyora. Atingazoti hapana zvakaitika ndizvo. Standard ndakugona kunyora. Asi maword in English ndandisati ndakugona. Alright. So ndobva makura muri kuSomabhula pane imwe nharaunda yamakazogara here besides kuSomabhula? Aiwa konguva ikoko kuSomabhula kunzvimbo inoi Grassmid Farm. Okay. Ndokandakakurira ikoko. Alright. Upenyu hwemufamu ndimunohunzwisa hwakamira sei kumboti pahinti? Upenyu hwemufamu hwakanakisa kwazvo ende hunonakidza nokuti unenge uchizvirimira ng'ombe uchikama mukaka hauna chaunenge uchitenga hauna loss yaunenge uchiita. Saka mari yese yatotarisa muZimbabwe munomu inobva muvhu.
Okay. Because ukarima chibagwe chako lese waona kana kuti 20 tons wotengesa matani vana vodla uchimo vana vachafi nenzara. Excess ozotengesa. Excess ozotengesawo nyama hatitarisiri kuti kwai tonopinda mbucha chitenga nyama isiri kumapurazi. Todofuya huku mbudzi kuti vana pavangoshuvirawo nyama vanongobata huku vachidya. Mazai vanenge vachingotora vachibhoilawo vachifuraya. Saka isusu vanhu mutauni takapenga singazoti chikafu chese chiri muhotera ndima chisupply. Aiwa vanhu mutauni hamuna zvamuri. Vanhu mutauni hamuna zvamuri. Nokuti imi vanhu mutauni mondobata kadhola moti aiwa tiri kuda maveji. Munotenga maveji ari kubva kwandiri kugarden. Tiri kuda maonions ari kubva kwandiri kugarden, macarrots, mabutternut, whatever zvese zvinorimwa. Zviri kubva kwatiri isusu. Kana pasina nyaya yekurima munoziva kuti kutukana nekurovana kwakawanda. Saka kusanganisa nemasupermarket atinawo vanana OK, Pick n Pay, zvamunowana zviya zvanyogwa masite echirungu, like vana porridge maEastern chichichi, but ukatarisa zvese zvakabva mukurima. Saka mune basa. Zvinobva mukurima. Ndachitarisira vanhu vekumapurazi pasika asi zvezvo aiwa ndaaneka ruzivo kuti vakakosha mukati meupenyu nekuti dumbu harigone kuzara kana vanhu kumapurazi vasina kusapo nekuti state nekagadheni kakanei kanongoti kana kamukabhedha kemuriwo kawani kamwe kasingakwani tuzopedza taunotenga kuti ichokwadi mushasha muzimbabwe aiwa tofanira kuramba tichikurespect. Aiwa ichokwadi. Zvinorwadza zvakadii kuti munhu usaende kuchikoro? Zvinorwadza kwazvo. Ndiri mukati menzvimbo yandaigara somabhula ndisati ndauya mukati menzvimbo inoyi. Ndandisina tarisiro yekuti ndichawana futi fundo kuenda mberi. Ndaiwa netarisiro yekuti aiwa upenyu hwangu hwakurima mapurazi ndichingoitawo zvokuchengeta huku kuita sekuita sei, but panodiwawo chikoro handichawaniki. Saka Clayton pai panenge pachitaura varungu this and that here and there chichiwo wainzwa sei? Aiwa ndaidotarisa kusaiti ndoziva kuti ako vari kuti kudii, nokuti chero vari kuti dhija chairo ndanga ndisingarizivi. Unotonzwa unge watukwa. Ndaidonzwa unge ndatukwa. Saka I think munhu kuti ungove pakati pemafamilies akasplita zvakaoma zvakadii vakarambana? Aiwa zvakaomesesa nokuti uri pakati pevanhu vaya chakanyanyokosha ndechekuti mwana ave namai vake. Saka iwo kana una baba nevamwe mai vasiri vako zvakaoma nokuti nguva yaunodiwa inguva yekuti baba vanenge varipo vakagara saizvo zvizvo. Ndopaunopuwa kana kaswitsi nokuti baba varipo vakatarira. Asi baba vachifuratira wakudonzi wewe hauchafanira kugara kana pasofa kana pachiya sepandagara vanhu. Wakudoti aiwa gara pasi. Kana vachidya chikafu kwechitaura kuti aiwa iwewe chikafu unofanirwa kuti udye chikafu chandasiya inini. Hafanirwi kupakurirwa chikafu chiende chako iwewe. Kana pane nyama yaunoseva moto. Kapane nyama yaunoseva moto wedza kuti aiwa nyama ndeyangu inini mai. Chero ichibikwa unotoiona kuti haisi yangu. Chero ichibikwa chero pakasvika maenzi ndodoziva kuti aiwa inini hapana changwa. Hapana changwa. Hapana Saka changwa. zvakaoma kuti maparents asave ari pamwe chete. Aiwa zvakaoma ende zvinouraya life yemwana mukukura. Nokuti paunenge uchifanirwa kuti uyu hauchakwanisi kuti usvike turi nokuti unenge washayikirwa nemubereki mumwe chete. Saka ipapo wazouya muno muprison tinoziva kuti vana sekuru nanambuya kuburikidza nakomishina general vanopa mukana wekuti mudzidze. Iwe wakatorawo here mukana iwoyo wekuti utange kudzidza zvawakanga usina kudzidzawo? Ichokwadi mukana iwoyo ndakautora through rehab. Ndichiuya munomu ndopaudza kuti vanoda kudzidza chikoro hamurambidzi munodzidza, vanoda kuruka mafensi, vanoda kuti mubate maoko mumaoko munoita wese, vanoda kugadzira mota, vanoda kuita sei, zvese zvinoitwa, hakuna chisingaitwi mukati mejeri. Saka makasarudza chi? Saka ndakasarudza kuita kudzidza chibva ndasarudza kuruka fensi. Saka pakudzidza pasi munhu anga agumira grade 2 zvakazofamba sei process yacho kusvika patave zvinezvi muri kufambisa sei? Kudzidza iko zvinoburikidza nematicha aripo. Vakatangirawo pagrade 5 saka semunhuwo amature chireka tikutangirawo pagrade 5 kuitira kuti ukwanise kunonyora O level. Saka turi kubva pandakatanga chikoro kusvika pari nhasi aiwa ndakudozivawo this and that. Ndakudokwanisa kudozvinyora, ndakudokwanisa kudopuwa chero infact bhuku reform 4 ndakudokwanisa kudoriverenga. Zvazvisipo usati zvazvisipo ndisati ndaya kunoku zvokuti chero vadzimai pavakauya pafamily week up ndichivaratidza mabhuku vakasununguka kwazvo kuti nyimba ndadowadza kuti aiwa kuya kujera zviro kuti tafa kana kuti taraswa, but Mwari vane zvakadoitira kuti tikwanise kudii
kuya muno through hangu inini kuti ndasina kuenda chikoro ndakudoona kuti aiwa Mwari vakandiisa muno ndikwanise kudzidza chikoro ndikwanise kuziva vana vangu vachienda kuchikoro ini chidzidzawo haikona kuti mwana uya neumwe kumba ndotanga kukwenya musoro kuti zvino ndotangira papi nekuti zvaari kuda kukubvunza hapana chandoziva. But now everything is okay. Ndine tariso kuti ndobuda munomu ndanyora O level. Okay. Alright. Saka makatotanga here kuita ma-subjects achona e-O level kana kuti tichiri pa-secondary level? Aiwa, tichiri pa-secondary level tichienda takananga ku Form 4. Form 4. Oh. Saka unonzwa sei semunhu wakukwanisa kunatsotaurawo chirungu, wakukwanisa kunyora ma-composition, rondedzero yako zvazvisipo kare apa asi watoo murume? Ndokunzwa ndakasununguka zvokuti ndichitanga kupinda munomu ndisati ndatanga kuita zvechikoro ndainyanya straight pamusoro pemhuri yangu kuti zvino pandichabuda munomu ndichanotangira papi. Sokutiwo ndiri pacha ndaine shungu dzandinadzo ndakatora license class 2. Class 2. Passport yangu ndinayo. Saka iko zvino ndakuziva kuti pandobudawo ndokwanisa kuendawo makambani mahombe kuchidiwawo chirungu ndonotsvakawo basa kuburikidza unofamba futi kana delivery note ndichinyora. Saka zvese zvo ndazvifunga ndiri pacho kuti zvino ndikanotsvaka basa tongo ndawana basa kubhekasini marisiti acho ndeichinyora sei. But now ndakuziva zvese izvozvo. Kunze kwenhingiri ma-subjects amuri kudzidza takananga nekuti munhu unopasa O level pane zvimwe here zvapfuti zvamuri kudzidza zvinenge zvemubato mumaoko because mune zvakawanda sekutaura kwamamuchiti? Aiwa, ini zvandiri kudzidza hangu inini zvandakananga nazvo ifenzi. Kuruka fenzi yokuti ndakukwanisa kuziva kuti ndikatengawo waya yangu 50 kgs diamond mesh inoiswa padzimba ndakukwanisawo kuti ndikasvikawo kumba ndikakwanawo zvimari ndotenga roho yangu yewaya ndakunokwanisa kuruka waya yangu ndiri ndega pasina mushini pasina chii but ndichizviitira nemaoko angu. Hapana kana kabhemba kanodiwa kuti ndomboona vamwe vachidaika? Aiwa, kabhemba inongova bhemba raunozvigadzirira iwewe. Hapana makosta akanodiwa ipopa. Ndokungozvigadzirira iwewe wakuda kutanga kudoruka waya yako. Hapana kuti kwai pachada kana kuti fuel pachada mari everyday ndidai so ayo. Saka standard fence height ichi height zvodependa kuti imimi mauya muchitaura kuti muri kuda kana kuti 2 meters kana kuti 1 point and more, but vazhinji vanowanzotoida kana kuti 2.5. Saka pamuri kudzidza kuruka ipapo hamusi kudzidza kungoruka handiti? Zvakanakire chii kuti munhu ave nesecurity fence pamba pake? Kuti uve nesecurity fence zvakanakira sekuti inini hangu ndaigara kumapurazi. Ukaisa security fence pamba pako zvakanakira kuti chero dzingava mbudzi hadzihopindi futi pamba pako, vangava vanhu havangosviki vachipinda zvisina permission yako iyoyo. Tongoti isusu chiri kutoita kuti trespass inenge yava trespass nekuti hapana fence. Saka iwe ukaisa fence wafenza musha wako ndosaka chi security fence. Ndisitari kuti security fence ndisati ndapinda munomu ndasingadozivi kuti rinori ndaingofunga kuti wai kungoikwa pamusha ndo security fence. Saka ndakuziva kuti no through mukudzidza security fence zvoita kuti ukaisa fence yako wadzivirira zvinhu zvakawanda sekuti waisa mugadhi pamba security anenge achirinda achiona kuti hapana here chiri kupinda asingafaniri kuti chidi. Waisa gadhi pasina gadhi? Waisa gadhi pasina gadhi. Chako kungosiya wakiya uchienda handiti? So kana uchizenge wapedza ngatiti pane mukana here nawo wawa kunzwisisa kupurikidza neinformation yaunenge uchiwana kana kuti kuna nasekuru kana zvawakamboona uri mucommunity wokuti unogona kunosenza pane imwe kambani muchigadzira fenzi iyoyo kana kuti unotongofanira kutanga kambani yako? Mukanwa iko zvinezvi ndiri munomu ndowandiri kutsvaka kuti pandobuda ndingatangira papi ndikaona vanondibatsira kana kundi-employer kana kundi-supplier newaya dzokushandisa nezvikwanisiro tichitaura nezvazvo. Iye torambotaura kuti pane munhu makapinda nenyaya yestock theft. Wakabatwa sei? Vakazviziva sei kuti watora usina kukumbira? Stock theft iyi vakaziva kuburikidza neshamwari yangu yandaifamba nayo. Shamwari yangu ndo isina kundibudira pachena kuti zvinhu zvavari kunotora hazvina kukwanisiro pamapepa. Saka zvakafamba sei ipapo? Saka through mukunotora pamba pemunhu saka mukuzowanikwa iye anazvo akazoya nepolisi kwandiri ataura kuti aiwa
uyu ndiye anoziva munhu atakadi accomplice yangu tatiri Jesse. okay Handimo. okay so pamakaona mapurisa achiuya pandakaona ni mapurisa achiuya handina kunge ndaziva kuti pane zviri kuitika asi ndakauziva through vakunditsanangurira kuti nyaya yatafambira panapa yakadai uri kuiziva here inoburidza kuti zveshuwa ng'ombe dzakatogwa ndiripo ngataura kuti zveshuwa ng'ombe ndandiripo zvikanzi muchaenda kukoti ngazichaenda kukoti ndobva masvika kukoti saka through taenda kukoti ndopandakasvikawo ndakutanga kuziva kuti ng'ombe isina mapepa zvodoro vathu vatora usina kupiwa asi kuti inini ndainofunga ngoti aiwa ndikasvikawo pamura ndotaura kuti aiwa ndiri kudawo ng'ombe yenyu mondotitora ndodotora ndodoenda asi inofanira kuperekedzwa inofanira kuti inofanira kunge ine chini ndakuziva procedure yacho yese unoita sei ndakuiziva kuti ezvinezvi ndishiwa kwamuri motaura mukutengesa ng'ombe panofanirwa kunge pana polisi panofanirwa kunge pana veterinary panofanirwa kunge pana mudbs panofanirwa kunge pana subbook and witness. Alright. Vanhu vese hapana masignature awo ese anodiwa. Hazvinei kuti une mari. Hazvinei kuti une mari kana kuti uri millionaire. Aiwa. Masignature awo anodiwa. Alright. Pakangotanga kunzwa mane mhosva. Sataenda kukoti. Pfungwa dzako dzakatanga kuita speed yakaita sei? Pandatanga kunzwa kuti ndane mhosva ndakatanga ngofunga kuti ndakuenda kujere. Kujere kokurova vanhu. Ndadofa. Mhuri yangu yadoparara. Ndichafi ndaonana zvakare nemhuri yangu. Ndadova munhu wekuti handichadori kana kuonekwa mulife mangu. Ndobva mazosvika kukoti. Ndobva ndazosvika kukoti. Banzi 9. Ndobva tai 9 years in prison. Clayton akateerera. Okay, tudze. Mabvi akaita sei? Saka ndakawa kutonhora mbiri wese. Ndikawa misodzi chiuya. Kunyange kwa kuchipisa. Kuti yakaitwa munani. Ukoti ndakatongwa musi wa21 November 2023. Kwakunairira zvati chando chakawa. Aiwa, chando chakawa. Chii chakaunza chando? Chakaunza chando chekuti pfungwa dzandinadzo ndasungwa nepolisi kuti mhuri yangu handichaioni. Ini wacho handichakwanisi kuti ndidzokere zvakare mucommunity. Ndo pfungwa dzakauya ngati upenyu hwangu hwadopera. Ndobva mazouya ndobva mapinda mucounseling maakunoku. Ndobva ndazouya ndichiuya kunoku ndibva ndakanselwa. Uzati kuva munomu mazviro kuti matofa ndazviro kuti maraswa kuva kwenyu munomu mofanira kuti mudzidze zvakawanda une mukano wekuti udzidze zvaunoda shuviro yako yaunoda kuti uzoita muupenyu kuti ndoda kudzidza ichi ndoda kudzidza ichi kana chinge ndabuda pashe ndakuziva kuti ndakunozviitira izvi neizvi neizvi ndakusanganisira nezvandandichiziva ndakuwedzera futi nezvandasingazivi. Kumba kwakasara mudzimai handiti? Iko vana kumba kwakasara mudzimai nevana 4. Nevana 4. Mukuru akura zvakadii? Mukuru ane 12 years. Ane 12 years. Saka panyaya yekuenda kuchikora pamakambonzwa zviri kufamba sei? Handiti vanga vari kuno kufa family week? Pane kuenda kuchikora pari zvino vari kutaurawo kuti pachakaoma. Pachakaoma vari kupota vachimbodzingwa nekuda kwema-school fees. Plus mabhuku nemauniform. Havasi kunge vachikwanisa kuti vazibatanidze zvese izvozvo. Saka vari kupota vachiita sei kuti vararame amai? Zvinozva vari kungoita zvegardens ungori mamuriwo nemadomasi. Vachitengesa. Kureza mari yeschool fees nechikafu kuti vana vawanewo zvokuenda vakatakura kuchikoro. Saka iwo uchiona kuti vana vako vari kutadza kuenda kuchikoro, iwo wakanga watadza kuenda kuchikoro, unonzwa sei? Zvomborwadza. Zvomborwadza chaizvo kuti vana vangu vakutadza kuenda kuchikoro, inini wacho ndakatadza kuenda kuchikoro. Asi kuburikidza nerehab ndakavaudza kuti aiwa ingoshingai vana vangotsanzira vachienda kuchikoro. Ininiwo muno ndiri kuenda kuchikoro. Pandinobudawo ndinenda neziva ndenda navo. Totangira ipapo chinda mberi ende ndave neruzivo kuti zveshuwa mwana afanira kuenda kuchikoro. Handiti. Ngatitasei pafamily week mukana wamakapuwa nanasekuru kuti musangane nefamily. Aiwa, mukana wangu wakanakisa kwazvo. Ende takafara zvisingaiti. Sokuti ivo musi wavauya vasingafungidziri kuti vachapinda mukati menzvimbo inoyi tichigara tose tichiyanyaisa izvozvo tichikurukura tichipana mazano vanga vasingazvitarisiri asi kuti musi wavauya vakataura kuti saka zvoreva kuti Zimbabwe yedu yakanaka. Ndovakutodaro ngati aiwa muno mutagara zvakanaka inyaya yekuti tete sikokumba chete but muno mutagara zvakanaka.
vana mbuya nana sekuru vatinavo muno vanenge vachiti kansela vachitiudza kuti musanyanyofunga, musaita mastress, majera anopera, hakuna zuva risingasviki. Hakuna zuva risingasviki. Ndo message yavo zhinji. Ndo message yavo. Hakuna zuva risingasviki. Saka kune vanhu vari kuteerera zvinezvi paSly Media TV. Vangango touchwa nenyaya yako yekuti vana havasi kuenda kuchikoro vari kunetseka, vari kushingirira, vari kuda kana paine ari kuda kuvabatsira, ungavape mashoko ekuti chii maringe nenyaya yevana vako vana vakauya vese here vakauya vese vese varipo vakauya vese varipo. Vakafarawo sei vana? Vana vakafara havo, asi mushure mekuti family week yapera vakaratidza kuti akabatikana kuti ko dhedhe vakusara wani. Saka ndaudza kuti aiwa vanangu ndiri kuuya kumba, ndai kumba ndiri kuuya zvino ndiri kudzidza. Ana vanobvunza kuti hamuri kudzidza? Ngati ndaudza kuti aiwa kuno todopfeka mauniform, mopfekawo mauniform yenyu, muno mutopfekawo mauniform yedu, toenda kuchikoro. Saka imi ndaiva kuchikoro. Saka sevanawo vanga vajaira kuti kana ndiri panze vanenge vachitaura dhedhe kuchikoro kwedu achakati, vaitaura kuti dhedhe handichina mabhuku, dhedhe handina mapeni, uniform yangu yakudambuka. Saka inyange wasimudza kuti aiwa mama vachakutengerai, mama vachakutengerai. Mwana ndiwo munhu wese. Iye zvinezvi tauda kuti muite appeal. MaZimbabweans vanhu vane mwoyo wakanaka, vanhu vanonzwira, hazvinei neukama. Zvakanakira MaZimbabweans. Tinoda kupa mukana uno wekuti uite appeal kuMaZimbabweans. Nyika yese pasi rose pazara neMaZimbabweans. Tine zvimwe zvinhu zvakawanda zvatiri kupuhwawo zviri kupuhwa vanhu muprison kuburikidza nehama dziri kunze kwenyika dzausingatomboziva, vamwe vatomboda kutaurwa kana mazita. Saka tiri kupa mukana uno wekuti uite appeal yemhuri yako, uyewo neappeal yezvidzidzo zvako, zvikwanisiro zvaunenge usina, zvaunenge uda kuita zvaunenge uchida kuti vakubatsire nazvo. Aiwa, ini appeal yandingaita kumhuri yeZimbabwe ndekuti ndine chikumbiro pavana vangu kuti pane vanokwanisawo kundibetsera kuti vana vangu vange vachienda kuchikoro, vabetserewo nemabhuku nemauniform, kungava neschool fees chaiyo, sekuti mudzimai ari ega panze, vana 4 vari kuenda kuchikoro. Vana vachienda kuchikoro vanodawo chikafu, vanodawo kupfeka, vanodawo mauniform. Saka zvese izvozvo zvichimuremera kuburikidza kuti ini ndiri mukati menzvimbo yejere. Ndinoziva ndakakanganisira mhuri yeZimbabwe, asi ndinoti vandiregerere, nokuda kuti ndadzidza zvakawanda, ndakakanganisa nekusaziva. Kune vawakakanganisira iva vamakatorera momba, mashoko ako ndeyekuti chii kwavari? Aiwa, kune vandakakanganisira ndinoti vandiregerere, ngavandiregerere nemwoyo wese. Handifungi kuti ndichahotadzawo zvavasingadi. Kushamwari yako akakupinza munyaya iyi, unoti mashoko ako kwaari ndeyekuti? Aiwa, shamwari yangu yakandipinza munyaya iyi ndinomuregerera, ende ndinoti kwaariwo ngaazivewo ramangwana rake, azivewo chakanaka nechakaipa. Iye akasungwawo ari kupikawo. Alright. Ngatichita sei mimi sedungamunhu, kana muchizenge mapedza muda kutangira panyaya yekuruka fenzi yamamuchataura yeDiamond Mesh? Ini kana ndichinge ndapedza ndabuda jere, ndine shuviro kuti kana pana anokwanisawo kundisapulayo waya, sokuti ndichibuda muno ndisina pekutangira pekuti ndingati kwai ndinganotenga waya. Saka neshuviro kuti pana anokwanisawo kundipa waya ndotangawo kuruka fenzi. Kana kuti pane ane kambani yakewo anoti ndine kambani inoita zvokuruka waya, akwanisa kundiemploya ndokwanisa kuita kuruka waya. Pane zvimwe here zvaunofungidzira kuti unonzwa kuda kutaura but hausatomboona mukana wekuzvitaura? Nhasi una mukoma Sylvester panapa, timbokunzwa uchingotaura shungu dzako, pamwe uda kungotaura kuZimbabwe, pamwe uda kutaura kuma-prison officers, kana uda kutaura kune ma-inmates, kana uda kutaura kunani, kana kuma-ex-prison inmates, uda kuti chii? Aiwa, ini shungu dzangu kumhuri yeZimbabwe kusanganisira vana sekuru vese vatinogara panavo panapa, shungu dzangu ndedzekuti ivo machengetero avari kutiita akanakisa, ende shungu dzangu ndedzekuti kana tichinge tabuda pashi, mhuri yeZimbabwe indibatsire, pandee ndichitadza vandidzoredzere. Tinotenda. Makunamata here? Aiwa, kunamata rakunamata, takauya tichinamata. Mubva mapfuurira mberi? Mba tapfuurira mberi tichinamata. Aiwa, pakanaka mufambire. Vhesi ramunoda kusiyira vanhu nderekuti? Aiwa, vhesi randosiyira vanhu nderekuti pese pauri iva naMwari. Pese pauri iva naMwari, ende regerera anokutadzira, sokuti Mwari vanotiregera zvitadzo zvedu.
Mwari vanotiregerera zvitadzo zvedu ndokutaura kwa Clayton Pedzisai ane makore 31 okuberekwa akapinda muno muHwawa prison nekuda kwestock theft akapuwa makore anoita iwo 9 ari munomo. Mushure mekunge apinda munomo akanga apedzisira chikoro ari grade 2 yezvinezvi ari kudzidza towards secondary education kuti agone kunyora form 4 yake uye zvakare ari kudzidzira kuruka diamond mesh inodiwa nemunhu wese kuti ave ne-security fence pamba pake. Nekudaro aita chikumbiro kumhuri yake kuti vana havana chavanoziva, mwana ndiwo munhu wese. Kana pane anoda kubatsira mhuri yaPedzisai makasununguka kubata vaHwawa prison verehab vanokwanisa kukuendesai pane mhuri yake kuitira kuti varoda kubatsira mugone kunge muchienda, vemachechi muriko, vemakambani muriko, kuti mubatsire vana vaende kuchikoro vane shungu. Tinotendawo kuti mudzimai akakwanisa kunge achiuya nevana pafamily week vakambowana time uri mukana wakapuwa zvakare neprison, zvinove zvinhu zvakanakidza zvakafadza pano paHwawa prison. Ende pano paHwawa prison pakavhizitwa nevanhu vakawanda zvokuwanda zvezvi, asi kune vamwe vashoma vasina kuzouya. Kana une hama iri panapa muri kukurudzirwa kuti mupote muchiva muchizoona hama dzedu dziri muno muprison. Chasara izvinezve ndechekuti ndionekere tarumbidzwa Rudhenya ari pakamera. Ini ndonzi Sylvester Tapfumanei. Kana kuti simbi yebasa tiri kupfuurira mberi nekupai maprograms akasiyana siyana tiri pano. Rambai muchishare nekulaika nekuramba muchiudza vamwe zviri kuitika paSlime Media TV. Mazvita.